kwenguva yakareba vanhu vanga vakamirira kuti zvakanzi kuri kuya new currency izveso hatisina change. Waiti ukaenda kunotenga kumashops chinhu chese chauri kutenga chikutangira padhola. Chero chida masweets waingozitenga yedhola. Hauna zvimwe zvauri kuda here, dhola rako rabva rangopera ipapo. Kune vanhuwo vairana tumabhizinesi tudiki twemasense yanga iri advantage because vanga vakutengesawo zvinhu zvinotambira mudhola. Chero anga ari munhu wemusika anga ajara kutengesa tunhu twema20 cents, dhiri rese ranga rakutambira mudhola because panga pasina kwekuwanika change kana zvimwewo. Ende vanhu vakawanda vakatombotaura nenyaya yemari iyoyo pakatika kubva musi yakainzi yalonchwa. Vakomana vanhu vachitaura kuti zvino mari manje ichazodai. Veopposition vanopikisa zvematongerwo enyika vakati hapasi kudiwa new currency paZimbabwe, pari kudiwa utungamiriri hutsva, new leadership. Vanhu ndobva vati kana muchiti pari kudiwa new leadership, chiitai mimi plan inoratidza kuti mubva mabvisa leadership iripo, mupinde mimi mubva matanga kurana, tobva taziva kuti zvamuri kutaura zviri kumeka sense. Ndobva vadzoka futi zvikanzi tazvinhu zvamutaura, we are now defining a new path, kureva kuti pakabva tanga kuita makunga ekuti pakutovhurwa a new political party. Zvakawanda zvaingotaurika, umwe akatoimba nezvemari nyowani iyoyo, ndobva atopuwa akwa yake ne2000 years zvikanzi very good naSewikinochivayo wagona wataura zvemari nyowani iri kuuya. So nhasi mhuri yeZimbabwe tiri kuona mari iya yazobuda yazouya. Zvakawanda hazvo zvaitaurwa, vamwe vakati yautanga kudonha value isati yabuda. Hazvo tinozvinzwisisa kuti zvinotaurika hazviperi nezvinoitika, machallenges haapere. Kunyangwe zvazvo gavhena wacho weRBZ akatombobudawo achitaura zvake zvinotovhundutsawo vanhu vakawanda because akamboda achiti mari idea taiwana kubva kuWorld Bank. Ndo vakatipa idea iyoyo, ndobva azobudikira akuramba achiti hatina kuti mari takaiwana kuWorld Bank. Anga akuzvipikisa ega. Tikati aiwa uyu murume uyu anogona kunge achida kana spokesperson anogara achimutaurira kana kuti munhu anenge achimubatsira kuitira kuti asakanganwe, nekuti zvinhu zvakadai sezvizvi asi zvinhu zvekutamba nazvo, zvinhu zvenyika unenge zvakatariswa nenyika yese. Trust yevanhu yese inenge ichifanira kuuya ichinge ichiiswa pamari iyoyo because imari yenyika inofanira kutoningirwa because ingakutaura zvakawanda inzi haitenge fuel haite sei. Vanhu vakawanda vanga vakutovhunduko kuti gavhena uchii chaakuitawo, akutaura zvinhu zvisiri izvo futi pamberi pevanhu. But anyway takazongoti munhu anokanganisawo. Izvo taona mari yacho yauya, timboona kuti mari iyi inotisvitsa papi. Zvikutaurwa zvipere. Ende ndakaona vamwe vakutanga kutorwa maslogan zvikanzi 2030 vamunangagwa vanenge vachiripo. Pane this guy anonzi Malunga atobudawo achiblema president Emmerson Mnangagwa nenyaya iyoyo yekuti vanhu vanga vakucelebrata zigi vachiti 2030 vamunangagwa vanenge vachiripo because vari kunakisa nyika. Ndobva abudikira achitaura kuti it is a shame that the president and his lootmates think he can rule Zimbabwe beyond 2030. That will be a total disaster for the nation. Even we already suffered long enough now. Ndo mashoko akabva abuditsa kureva kuti iyewo haasi kutowirirana nezvinhu zviri kutaurwa zvekunzi 2030 vanenge vachiripo. Ende tikada kutarisa futi zuro ndizuro leader weopposition advocate Nelson Chamisa akabudikira achitaurawo zvimwe zvinhu zvaaitaura achiti nyika ine yeZimbabwe inongoda 5 years jet iri mumaoko akanaka, inobva yatoita jewelry chaiyo, inobva yatowedzera kutonaka. Ende nekuti ari kuweka nyaya zvinhu zviripo kuti president Mnangagwa netimu ravo vakapinda 2017 izveso patone makore akati one day vari mupower, pakatoendwa maelection 2 times vachingori mupower. So hapana zvinhu zvanyanzo kuoneka. Same applies nenyaya yemari iyo iripo kukotarisa kuti gavhena apa akapinda nemari yake nyowani akabudikira achitaura kuti zvoni mari iyi kai is the best currency pane mari dzakambobva kumashure uku. Nekuti tikada kutarisa kuti iye kana achiti mari yake best currency, pane mari dzakambogadzirwa naTsumba, kukabva Tsumba kukauya Gono, ndobva kwabva Gono kwakauya akabva mai manje uyu akasira anova iye akazosira iye mushaya vanhu uyu Mangudya akasira mushaya vanhu vese ava magavhena. Iye mushaya vanhu watoti aiwa inini yangu mari ndo the best kudarika kumashure kwese ndo skill rimwe rese rinenge chingoitika. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichizoiswa doubt nevanhu manje kuti saka muri kuona kuti vanhu zvakangoda kufanana. Uyo ari kuti 5 years nyika inei iri mumaoko akanaka inenge yato jewelry. Uyo mushaya vanhuwo futi akubudikira achita kuti mari yese ingagadzirwa kumashure yakaneta yangu ndo the best. You see ndobva ata kuti yangu yakabhekwa negoridhe
abvawo kumashure manguchi aitaurawo zvake pabhondi rake pakatombonzi RTGS is the strongest currency in Southern Africa. Munhu wese akazvinzwira izvozvo, but kuzopera kwazvo zvakazopera musodzi. It ended in tears, you see. But regedza timboona kuti mari nyowani yapinda iyi vanhu vachaitambira sei, nekuti ndakada kutarisa iko zvinhu izvi ndamboona vanhu mapensioners machinchi vari kutambira mari iyi nemufaro, vari kuifarira kwazvo. But regedza timboona kuti mari iyoyi ichasvika kupi, zvichaita sei, tichasvika kupi nayo new currency.